maizwa ndichichema last time kuti mukanzigarai pamba pangu munopatiza. Akatsanangura shuwa chakati kune zvaifamba parata zvaifamba panze zvese wakadini kurwara kumwe kusina explanation, asi ndo zvakadino zvakataura. Zvadaroko obva azekwa zvinhu izvozvo ndo zviri kukwadza uyu musikana iwo musikana iwe uyu webho zvinhu zvake ndo zviri kuita kuti urware kudai. Mwana uyo akutochema hake tikati iwe siyana nazvo hazvichemwi ndezvekuzwa idini uchema kare zvikazi right. Saka zvataa kuita panapa ngezvekuti webha enda wagerwa wese vanobatwa uine zvinhu zvavanoziva nechikwadzi vanobva vaenda kogerwa vagerwa. Apedza kugerwa right nzvimbo yako unonga uinayo yaunonga wakapuhwa waunonga waoneka kuti kunyepera waanoshanda wonoipa mushambo ida kutadziswa urombo wakafanira kuti vabereki venyu kare vabereki venyu mavasiripo kune machira ari mumushambo wenyu akapiswa ndiwo vakatora vakapisa panyaya yemachira machira apiswa akunetsa asimudza firi mhepo ndizvo vakataurwa wakauya muno mukataura kuti chakamiri patasvindini kusvika izvai zvakuda kuti mutaura waipasa warume ava ndakazovataurira mukoma wangu ndachiti mari yangu yakwana ngachifambe zvikazi ndauya chuya kumba ndokuda svika kumba koma ndauya toa tifambe zviya asi zvatinofamba hatidi kufamba kwamara kufambapo ngoti kufamba kwatita semhuri toda tifambe pamusina mamboenda baimini kuita kuti tinyatse kuzwa zvakadii kwawakaenda pachiriko kwatasvaigwa vanosvika kuti munhu watifuridza ngeuri tazvaharambi kuti ungachina mari mazvaona. Saka unosvika vatopakamiswa ini ndati twafamba semhuri izvi ndakachekwa manyora mumusoro mangu. Saka kana ndikafamba nawo futi izvizvi ndatochekerwa ure zvendiye tazvacho wakuri ndachekerwa bvudzi yangu svumusvusvu ndokusvika ndomusama mudzepeta aya ndodhakwa hachaziva zviriita 2 days vakamirira kogerwa nekuiswa nachinyora musoro. Wapedza waiswa nyora musoro wagerwa wezvitsvimbo iyo chienda kumba mogadzirira nogadzwa kumba mosvika mauti it's against my wish. Unodai wakaramba kugerwa, unodai wakaramba kusanyora munhu, unodai wakaramba kuita bhazi, unodai wakaramba kubhadhara mari dzamuri kubhadhara makagara musango for 2 days for mahara. Zimbabwe zvava nyore neTask Force Investigation Company inokubatsirai zvose. Fonai panhamba idzo. Teachcat MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. chakamire kuitwawo nyaya yakatongwa mudare mamudasi muzuva 24 January yakakusarira pakuti ndoda kuti mufambe gadzirise zvakati zvikarwadzana nazvo. Saka takagara pasi tikagadzira date ratakagadzira rinova reend of February nawo timbounganidza mari kuti kahwani yanga isikagoni kubata kuti atakati musha umwe naumwe unobhadhara 100 une mari patinofamba hatizozivi kuti tinobhadhariswa zvakadii nekuti hatisati kufamba. Saka takaunganidza mari end of February wasvika tobva ndataurira Webha Muhlanga kuti aufa nyaya yedu iyayi tichifambe tione kuona kuti zvakadii tione kuti mushayo wakamira sei. Webha alright
chaona kuti zvakadini zvakamira sei. Ndadzoka kubasa, ndisvika kubasa fikira kunopera ndaona message mufoni ichiti Blazi, mari mazuva ano haisi kudini, haisi kutenderera, iritonetsa. Apa nguva yedu yekuti tifambe yapo. Isusu vanhu vemari shoma tatochengeta kamari kadai tatounganidza kakatowirwa zvene rimwe dambudziko totochinja zvekuita totomboshanda zviripo nguva yayo. Vataona kuti tinoramba takarera hosha, vanhu havasi kuziva zviri kuitika. Tikati ino isusu tatakumbira kumabasa tochidini? Vataona kuti isusu taakudini hedu, vasina mari havana mari havo. Asi pakutanga wakanga wakati isusu mari yedu mimiunganidzai ndimuda zvekuunganidza, mangopedza isusu yedu itoni. Asi hazvina kuzoita saizvo. Isu takasimuka nevanin'ina vangu vamwe vacho havari kubasa. Vataenda kwasekuru tasvo kuHarare. Tokatakati ngatimboendewo ikoko tindozwa vanhu vachingoti kunobatsirwa vanhu, kunobatsirwa vanhu, kunobatsirwa zvakadai. Pamwe tinogona kubva tabatsirika. Vatasvikawo ikoko, vatatsanangurirwa zvese shuwa, nguva yedu yakwanawo. Takamboti garei nokuti pane pakawandiwa. Pakazosvikawo zuva redu, tatapindawo, todaidzirwa, tokatapinda. Vanokutsanangurira. Vatsanangurawo shuwa zvese zvataindozwa zvamaizwa ndichichema last time kuti mukanzigarai pamba pangu munopatiza. Akatsanangura shuwa chakati. Kune zvaifamba parata, zvaifamba panze. Zvese wakadini. Kurwara kumwe kusina explanation. Zvese wakapera kutsanangura. Apedza kuzvitsanangura, obva achibvunza kuti zvanzi anonzi Webha ndiani? Webha munin'ina wangu. Ari paanoerenga, haana kuuya ati handina chimani. Zvanzi Webha ndiye ane nhau zhinji dziri kunetsa apa. Nei ndiri kudaro, ndiri kuona kufamba kwakaita munyika yeMozambique. Vanozivana nemukadzi wacho asi. Waenda kunobata, havana kubata waine intention yekuda kukwadza munhu. Ipopo akajekesa. Handisi kuona wanga ine intention yekutsinye yekuda kukwadza munhu. Asi yanga iri kuda kugadzirisa upenyu kuti pamwe zvingangofamba. Asi kwawakaenda manje, wakaenda kune vanhu vanokurombesa usikatozivi. Zvozodzudza mukati memusha. Moshamisika kuti chii chakuiti. Ko zvandakapuhwa kana kuti mushonga wairapiwani. Ko zvakudai. Tikati ndo zvatati tindowe kuda kutozwawo. Zvanzi anonzi Gladys ndiani? Tikati uyo akagarapo. Wakabva angodairawo tati naye. Nemakore achirwara. Anongobuda mapundo achiputika, achibuda mvura achidai, achiramba achidaro. Hazvisi kupera. Izvi zvaita zvikusvipa ungati zvakaita mhungu dzeblack zvaita mwiri wake. Muzhinji mwacho zvokuti kutomuvhurira kudai zvinotosirisa. Saka isu tatiri tifambe tizwe futi kuti mwana uyu chii chiri kudini futi chiri kunetsa. Asi wachizotsanangura manje. Wakati chinhu ichocho chiruzi chakabatwa ichi. Ndicho chiri kukonzeresa kuti izvi zvidai mwana uyu arware. Saka zvaida kuti chinhu ichocho chiende kobviswa, chikabviswa, uyu anosunungurwa. Asi chikashabviswa, kusunungurwa kwake kuchadini? Kuchashupa. Saka wakati chiendai motorani, Webha muuye naye. Vatadzoka kunoko. Vatauya, vatotaura naWebha. Webha haana kuzoita nharo, akati ashuwa mukoma ndikatidini tiende. Zuva redu rekuenda takataurana chachiri chitatu tatokumbira zvemabasa. China, vatasimuka, vatakwira mabhazi edu, vataenda kuHarare. Tasvika, tadzoka panapa. Tauyawo, vatadaidzirwa nguva yedu yakwanawo. Takatombogara kunga 2 days. Nguva yedu yakwana tadaidzirwa. Taona nasekuru padare. Takatanga taita zviya zvepanzi zvetsvimbo. Zvekumwiswa maragada aya anganotaura mambo aya. Takamwiswa shuwa tese. Hazvina mukadzi, hazvina murume, mwamwiswa. Mwapedza moenda kugara apa. Momirira tsvimbo yenyu yoiswa kudzasi kwenyu. Mugara.
Zvidzungu zvenyu mune munozvizwa ipo mune munozvizwa zvidzungu zvenyu tisatiziwe hedu kuti zvinonga zviri kugadzirei ngezven'anga tisatiziwe asi takarimwa panapa zvinoita zvidzungu right tagara zvidzungu zviya zvinoita zvipera sekuru uya haana kuuya sekuti asi wakazoya tomorrow day yasatati right izvezve zvidzungu zvedu zviya zvatopera vazoya vatazopinda mumasikati vaakauya that's right vana muchanga pindai tabva tatopinda paya tagara webva wapo right nyaya yenyu madzokererei tikati mama kati muda chii webva pana saka tauya naye webva uya ndiwe webva webva wakambobatepi wakamboendawo ukaenda kumwana webva akati kuchimani ndakapinda namukoma wangu kutaura inini for sure takasoenda muna 2000 iko yekwana residu tinobatsirwa ndikuona n'anga yekuchimani yakatokubatsirai zvisina kana noise makatobatsirika it's okay asi ini ndiri kuona kuMozambique wakamboenda Mozambique here uchinobata ini anaobata kuMozambique anoenda kun'anga asi ndakaenda kumaprofiti mangani 3 wechi3 ndowechijekenishin saka ndakatuwawo matombo zvikazi matombo asi ndiri kuona muine chinhu chamakabatiswa chinhu ichocho manje chinochinja zvonetsa manje saka ini handisi kuti wakabata handisi kuti zvakataura kunyepa kana kuti chokwadi asi ndo zvakadino zvakataura zvadaroko obva aze zvinhu izvozvo ndo zviri kukwadza uyu musikana zvazi iwo musikana iwo uyu webho zvinhu zvake ndo zviri kuita kuti urware kudai mwana uyo akutochema hake tikati iwo siyana nazvo hazvichemwi ndezvekuzwa idini uchema kare zvazi right saka zvatava kuita panapa ngezvekuti webha enda wagerwe wese wanobatwa uine zvinhu zvavanoziva une chikwadzi vanobva enda kogerwa vagerwa apedza kugerwa right nzvimbo yako unonga uinayo yaunonga wakapurwa waunonga waoneka kuti pane zvameno maonero aunonga uri kuzvitema asi vanonga vakutsanangurira kuti iwo wakadai upiwa nzvimbo yako yaunonga uinayo saka ndakupai munhu wamunoenda naye kwamutara munotora zvinhu zvacho unodai rero zvitoro webha akati inini kana zviri koshwa indinotidini kazvitotorwe because hazvizoiti togarisana sei nevanhu asi alright mangwana uyu munhu uyu moenda naye makuseni akatora munhu uya hatisitorina mari takubatanidza ese paya yabva yakwana yekutakura atauya atafonera sabhuku zvitozai ikati tikuya nemunhu watikuya naye panyaya iya yatakazvina mambo tizofambe anoda kumboitawo zvada kuita kumba bvamuti alright iri right muzondifonera maakupasi rapa pasi tisati tapa pasi tiri murodi obva afona futi sabhuku zvikazi muchanga ndikati sabhuku zvikazi tinoda kuti muzoende kotanga maenda kwamama kuenda kuti tauyawo nemunhu anoda kubatsira kumba vandatomboti ndikati mambo haana kuti here tifambe tozouya toona tovapa feedback kuti takadai zikazi izvezvo manje handichatonini handikudi kuauthorize kuti mubatsire chi mubatsiri munhu aite basa rake raka munhu taanaye mubhazi rabhadhara mari webha akatoshushikanawo kuti akomana saka mukoma apa nyaya iyi tinodini mani apa hatisina nemari takazondoshingirira kuya pataenda kumba osvika sabhuku wanga aripo nevamwe vanhu vanga varipo ainino variko emanesimo wapamba paya uyo undoripo muri watumwa uya wakangogara wake arumira kuti tizoti zvichadii webha akati tipei makiti kinyureka waite basa ravo chabatwa kana chiripo chisipo hachidi hachipo abva pataudza
Utaudza sabhuku akatotiwo inini handigoni kuauthorize kuti munhu abatsirwe endai kwamama. Apa munhu iye haarari musango kuti ndofunga vanotyira for security reasons, sevanhu vanofambira kutora zvinhu zvevanhu zvinotyisa, anotyira kuti pamwe hake anogona kuzongoramba. Akati inini kurara kuno kundorara sei, tongotendewa kutongoya toita basa redu, totofamba kana usiku todzoka nemunhu ane zvinhu zvake zvoenda zvodini zvonopiswa. Nyaya yabva yanetsa. Uyo akati kana zvadai ini ndaudini hangu ndakudzoka. Saka unonga afamba nekatsvimbo kake tiziwa hapo basa rako. Pamwe ndo kana kachizodetecta kuti katsvimbo kake azvikazi inini tsvimbo iyo ima kuti ndidzoke nayo zvinondiremera ngekuti yanga yauya kubasa rayo yanga izifamba. Saka munodini inosara nemuridzi wayo kutaura wena tsvimbo yeyo. Chindikadziri hangu mari nditodini zvazvadai mozongotaurawo kana madini mazopegadzirisa futi zvazoita tozouya toona kuti toendera mberi nebasa. Bva tatomupa mari atatomuperekedza parodhi vatoenda ndobva vatora tsvimbo yake iya aenda nayo pamba vangu vanonga kugara mumashopu kumba kugara ako ana vaenda nayo mashopu Sande manheru vararawo nayo, Mande manheru vararawo nayo. Chipiri inini ndandabuda ndaenda kubasa. Ndakutosvika kubasa ndoshandira munyama. Ndonesa bhuku wafona zvikati kuya papapenyu. Kwakanaka here. Zvikazi Emanisi muna webha wakabva kwamambo. Nenhau yekufamba kwamakaita wakazi tsvimbo iyoyo enda wape mukoma wako kutaura ini. Ndadizvo. Munondipa tsvimbo ndini ndakaipuwa here. Handiti tsvimbo tese tatiriko ndakadini upuwa yangu kana ndaikodzera upuwa. Handiti wakandipuwa tsvimbo akatoziva kuti ngeyangu. Saka unogara naye pamwe ndiye unoziva zvaachazoita naye. Zvikazi haiwa takutokwira kumba. Achida isei inini kutonga nyaya pafoni kunondinetsa. Chiendai motaurirane kana ndisipo webha ndi next of kin wangu. Mochitaurirana zvamune mafunga modini moita. Saka wakabva wasvika pamba paya. Saka tsvimbo taakudini tokuisa kumba kwako ndikati munoisa kumba mangu nekuti zvaita sei. Tsvimbo hamuisi kumba mangu zvedu. Ndikati handi webha une dzimba dzake here dzaasi kugara izvi zvaari kugara mumashopu. Ngaaisei mumomoka. Zvikazi aiwa ngayazochinjwa yakuzi kwazi isa musikagari wayo. Pane dzimba dzana baba wakashaika chipandiriso chisushandiswa chinongogara wakadai. Ndomavadzo toenda waisa tsvimbo yayo. Right. Tsvimbo yasiiwa hapo ndofoni yazo tsvimbo yatosiiwa. Saka ndafunga nezvetsvimbo yasiiwa. Nganzi watouya nemota wakuti taakutama. Alright. Ina nhasi handizivi hangu chinangwa chekutama kwavo. Ndichazoda kutozwisisa hwangu kwavari. Gari tambofema. Kuti matama pamba inini wacho handimbozivi. Pakauya vanondibvunza kuti makatama nei. Ndinopindura ndichiti ndinotonga zvinozviri kushushai nekuti ndakakusiyirwa iwe sara uchionawo wana. Zvinova zvisiri correct. Saka wakabva watama zvavo zvese masoro wakapachanura wadzika kushopu. Nemhuri yanga yakugarapo yakabva yati wabva yadzika kushopu. Wakugara kushopu. Ndokwavari. Panhau yetsvimbo takafona bheki kuwaridza yetsvimbo kuti tsvimbo yasara kumba iri kunzi munhu amakapa tsvimbo wadini wati tsvimbo haisi yangu. Zvazi yaiswepi yango ikandwawo pamba pedu ipo papa. Pana ari kuuya pamutare ikoko chitatu ari china manheru chipiri manheru. Pana ari kuuya pamutare ikoko vanobva kuno. Saka zvamunoita kana muine minzi yekutumira munoitumira momutaurira pekuitambirira otambira hake tsvimbo yacho dini ouya nayo. Tsvimbo idzo ngedzebasa dzinoshanda ikoko. Hadzizoiti kuti dzirambe dzakagara ikoko pasina zvirudini. Yakabva yafuma kutumirwa tsvimbo iyeyo. Vaenda vayagashirwa. Vaenda kwarara.
Saka ndo pakavambomirira nyaya yedu sekuziva kwandinoitawo inini nemafambiro atakaita. Saka kubva pavanhu yamaita hapana chakagadziswa. Hapana. Asi chinomesa chinhu involvement yesabhuku. Sabhuku wayakabva yanga kupinda mukati menyaya yeserevhisi. Ndari kunyepa kuti achitaura mambo akataura naye Wakazi awa ndo warudzi wakati wakabva kwasabhuku kwamama uno. Andisabhuku anga kuchitaura isusu kuti ndo zvandakataurirwa awa ndo wakatotaura kuti wakasvika riini wachizopa feedback. And yet feedback kana takupa hatipi sema-individual, tinongoya tese sezvatazoita nhasi. Topa tese uyo achidayirawo zvake, uyo achitaurawo zvake. sabhuku wandori Hapo. wanomera musatambise mari zvamunoita. Kana muda kugadzisa zvinhu tesiriyesi, muda kugadzisa zvinhu. Musapretende unga muda kugadzirisa imimi chaiyo kugadzisa because I don't see any reason why you go and waste your money. Moya kumba kwacho chinhu chisimbo chokusagona chikachimira pakati pevanhu mabwati ko makadini kuti baba wakafona Kuti handisina nhamba manje ndingaenda kutofona. Nhamba ndazototorawo nhasi. because chandava kutaka yekutonga sabhuku akashandiswa nomunhu. Sabhuku pane munhu akamushandisa kuti yoramba vabva wakatsika giya iroro kuti munhu yadzoka. Ndivoshuwa akatodzoka. But this anotaura kuti at the end of the day you lost money but maruza mari chamangaputana nechii. Zvinotirwadza mari yakasara ikukope. Ende imimi kana makawirirana imimi as brothers saka chakazoda kushatira pa Ndo zvakandinetsa saka inini nhasi kuti wamwe wabva watama. inini ndakati dai kuri kuti vanhu vasikatsvaki maadvice kuvanhu vakawandisa tichita dzimuri yedu tisi mutombo yako taura nyaya yedu totaura kuti awa takazodai zvakazotobviswa zvikadai zvakabva kana pasina hapari. Weber, what is the problem? So takamira inini ndinoona kuti ndinoita ndikoma ndinimira roza takambofembera muno munyaya yemudzimai wangu ari kutaura kuti wakaona 5 pamushapeni tikazotsvaka munhu unobatsira apa tikataura vane munhu wakatibatsira vakataura zvaataura no chedu vanai pamushapeni imwe vanhu wamuri kunyepera vaanoshanya wondoi pamushapeni imwe ida kugadziswa urombo wakafanira nevabereki venyu kare vabereki ima havasiripo kune machira ari mumushameni akapiswa ndiwo vakatora vakapisa panyaya dzemachira machira apiswa akunetsa asimudza firi mhepo ndizvo vakataurwa wakauya munomu ukataura kuti changamiri hatina kugutsikana ndizvo wati hatina kugutsikana ndizvo wakazouya bvanda kosiya mudzimai wangu angachisiye zvaemanesema vana vanhu ngachitore wedu uyu ndiyo unoda kuti tiende kokumba ndo vanatorwa inini wakauya bvatava nini zvakanakanaka ona wedu toda sori kufamba kwalini kwakanaka isu basa redu toita zvekutengesa mari dzinonetsa kuuya pamupacho munyaya yekuti mahorerano anosiyana vanhu saka mari kuuya kwazo dzinonetsa wachibva kuti ngatichifambe mazuva ayasvika tatokomisa mesi mukoma ini mari yangu yachitaita patasvi ndini kusvika izvai zvakuda kutotaurawo ipapa warume ava ndakazovataurira mukoma wangu ndachiti mari yangu yakwana ngatichifambe zvikazi ndauya chuya kumba ndokuda svika kumba koma ndauya toda tifambe zviya asi zvatinofamba hatidi kufamba kwamara kufambapo ngoti kufamba kwatita semhuri toda tifambe pamusina mamboenda baimini kuitira kuti tinyatse kuzwa zvakadii kwawakaenda pachiko kwatasvaigwa watosvika kuti munhu watofuridza ngeuyu tazvavarambi kuti ungatina mari mazvaona saka notosvika vatopakamiswa
ini ndati twafamba semhuri ngatifambe kuti samotafamba yazora inini azinetsi tichakwira bhazi toenda muHarare tozofona tadi tamuHarare tasvika muHarare vanhu vachafona dii ona kuti nanga mabhazi tatokwidza kukombi tatodzikira pashopping center takadzikira tadzikira pashopping center payapayapa totobvunza mufana uyu une musikana uruhwamu hanzodzi yacho tikumboenda kupi zvezandidziba yasanya wakatoenda kudhara pakuya kunobva awachanditaura kuti ndakafamba kwakati kazwa zvakati ini wakaita kundiphakamisa ini zvakuti handikuzviziva zvakuti zvakuti izvi ndakachengomanyora mumusoro mangu saka kana ndikafamba nawo futi izvizvi ndatochekerwa ure zvendiye tato wacho wakutoenda chekerwa bvudzi yangu svuku ndomusvika ndomusama mudzepetaya ndodhakwa hachaziva zviriita saka wana mukoma wangu wada kundiuraisa zadakati ndakava netsvuku payapayasi ishe mambo mukantaura kati tsvimbo iyi shamwari bheta kumudzokesa iwo because mugava netsvimbo iyi chirogona vachikwamba mumusha mwenyu ndipo ndakasvika zvezvo ndandakuvachepera tsvimbo yavo ini kana makabvauka muchienda kumba kwenyu muchitotaura nyaya kuti makutoenda kushandisa saka sabhuku akapinda bata apa sabhuku waitizve imimi munofanira kutanga manda kumbopapamama izwai kana munhu abva mudare rinomuka tikamutendai mufambe ndiwo authority yacho watata authority saka whatever you get there ndizvamunozodzoka muchiripota kwatiri kwatakafamba takasaka nezvakare ndekana pakutibva kuti mambo ati hakuna ndifume inini kana iri nyaya yetsvimbo kana uri wakataura unoona kuti nyaya yetsvimbo tichiisusuzo ndikada kugara netsvimbo isi yei tsvimbo inogara nechii nemuridzi wacho because the more muchigara netsvimbo yekuzozorongei ngatore tsvimbo yake inimo mutakafuti kana munotakafuti kuti iwa kugara netsvimbo kana musviki muzozora tsvimbo ndiyei mogaraekwa asi inini maikwese ndei kuti tsvimbo yese kubve kuHarare ichipinda mubhazi kuti zosvike kumba kwenyu. What was the agreement? Wakwati pa agreement iri kwadzakona ofisa zvinhu zvepakwenyu ukwini ndivanaabhika nenyaya yemishonga nenezo. All right. Iwo wati mari wakati takatosenzesa mari yacho yamusitacheo yakosenzesa mari zvacho izvi kwautofamba atisiri vanhu unoti kaprofit kabuda kaya ndiko unotonongora futi mhanya futi un'anga oda zvese saka mari yacho inozobva papi ukwacho kukwata kwachononga kuti mari yekureba kudai so ndinoonekimara. So in that zvamuda imi kana mutadza kuti zvekufambirei muchimirira ati hamukwanisi kugara munhu magariro amakaita paine zvinhu zvokunetsa isutu zvinhu zvokunetsa ngazvitesei ngazvisoro kweu kana iwewo kana unga usi kufunga kuti haukuda zvekuenda kwatasvo udai wakangotora kuti handini kwatasvo hawana haukwiri kombi yobva pamutare kuenda kwaHarare wosvika wakwira kombi kubva pamusika kuenda kwakwira usuziva kwakwira uruti wakambokwira seitenda kwa wakatomboiswa zvatatazvo akamuzepeta wakazomira kwaHarare wangambosvika sei kuri muzepeta wanga wapamba sei kubva pamba pako kukwira tenda wanga wamanikidzwa here hauna kukwira tenda uyo wodzika futi tenda wokwira wakwira futi kombi woenda futi wanga umboti uende wapedza wodzika kombi woenda kupinda wamba wauzoti patasvika nepatasva asi 2 days makamirira kuogerwa nekuiswa nyora musoro wapedza waiswa nyora musoro wagerwa wozvi tsvimbo iyo chienda kumba mogadzirira nogadzirwa kumba mosvika mauti it's against my wish unodai wakaramba kugerwa unodai wakaramba kusanyora munhu unodai wakaramba kukwira bhazi unodai wakaramba kubhadhara mari dzakubhadhara makagara musango for 2 days for mahara no izwai baba guys kana muda kugadzira chichigadzisai kana musi kuda musubika don't pretend kuti muda kugadzira ini pasina chabdora gadzira imimi kana muruti
kwakaendwa handiko handisi tsvakai kumwe kana kuti tsvagirwai kumwe tsvagirwai kumwe muende kumwe mugadzise chii Wakachipa. nyaya Ndizvo zvaita kuti munoda zvekuharare zvinodhura handisi asi makatenderedzwa nezvinhu zvinokwanisa kubatsirai handisi but hamuri kudamba zvinokubatsirai muda zvinodhura mari yacho Andi takaenda apa wakati zve atina kutsikana kubva wada uko ndi kuba kutsikana ndi wadi ndimbo shamwari tazvizwa ngati kana muda kubatsirwa isusu wacho ngesindise ndikwanisa kukupa izita ramambo tendei pama pamambo ni mambo uyo kusvika kutora kutendera kana mareni chii zvaure izvo ndikubatsira inezvo chiendai muunganidze muye tikubatsira Rapa unoita mberi kotipa ng'anga. apa ichatipi ndaupa izita ramambo mambo haisi n'anga tingada shuwa mongosvika mozvipindaya ngai izvo kana mapinda musazomwe mdoro Anpa, motora mari